Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachange chikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara, turn on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende kana uri munyowani pa this YouTube channel, news updates epanapa zvinoyana kuti kamabatanidza, saka usazoskipe this video kana wapedza kunzwa first update. Vadikani, first update yedu inyaya yaitika kuSanyati yemurume iye anga ane mari dzake. Murume uyu zita rekuzvarwa naro anonzi Thulani Ngube. Ane 42 years ndo makore ake ekuberekwa. Murume uyu nemukadzi wake anonzi Nyengeterai Sekai ane 42 years futi. Vakaenda kunhamo. Vaenda kunhamo murume nemukadzi uyu yainge iri nhamo yevehukama hwekwemurume. Vaenda kunhamo, tofunga munongoziva kuti panhamo panenge pane vehukama, saka panga pane cousin brother yemurume anonzi iye Thulani Ngube. Pane cousin brother yake zvichireva kuti mwana wekwana bamunini vemurume uyuyu. Vakadzi vamwe ndatidzidzei kudzikama, ndatidzidzei kuzvibata. Makesi atinoreceiva munyika yedu yeZimbabwe makesi evakadzi vanowanzouraiwa vabatwa vachichita kana kuhura. Handisi kuti vese vakadzi ndo hunhu hwavo, asi variko vamwe vane hunhu hwakadaro. Mukadzi uyu anonzi Nyengeterai Sekai akabatwa achishinya necousin brother yaThulani Ngube panhamo. Cousin brother iyi anoshedzwa nezita iro rekuti Kenani Ngube. Itori hama yemurume uyu. Ndeveropa vanhu ava. Akabatwa akarara nemukadzi waThulani Ngube. After abatwa, Thulani Ngube haana kuzvitambira zvinhu izvizvi. Akabva avapfura vese nepfuti vakafa. Nyaya iyi yaitika paNyimo Business Center kuSanyati ndokwaitikira nyaya iyi. Chikuti rest in peace kune vaviri avo. Uri iwe uri kutonga nyaya iyi, unoitonga sei? Uri wanzi titongerewo nyaya iyi. Murume uyu aifanira kusungwa here? Kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa. Asi chii chinozokonzeresa kuti vanhu panhamo vaite zvinhu zvinoshamisa, zvinokatyamadza kudaro? Kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa. Ndinokumbura kuti zvatinofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Vakabatwa vakarara vese vachiita bonde panhamo vakafa. Vese vakapfurwa nepfuti vakafira paspoti. Next update, vadikani, vanhu vari kuenda kuJoza vari panguva yakaoma, vari kuenda kuSouth Africa vari panguva yakaoma. Ndine update yevanhu vanga vari mudhemu vachiedza kuda kujamba border. Vaya vanenge vasina mapassport vanoita zvekuyambuka nenzira dzakaoma, kwati nzira dzinorwadza kupfuura nadzo. Ndoka short video kanoda kungokuisirai. Wapedza kunzwa video iroro ndibva ndadzoka ndichitsudzura nyaya yaSekhalazi naWingy D. Ndatione short video. Right, pakashatwa kumana. Vanhu vari kuenda kuJoza. Vari kuenda kuJoza vabereki. Pakashata vachipinda namo mumvura. Ona chimwana chidiki chomwana. Kababy. Eish. Mawani. Ona Limpopo zvakaita chamwana. Ona Limpopo zvakaita chamwana. Limpopo mawani. Uyo. Mvura ita kunonzi ku tesa mvura mawani. Next update opinda panyaya yaSekhalazi. Sekhalazi mazuva atiri anaya ndiye ari kurira, ndiye ari kutaurwa. Sekhalazi nezuro akabuda masitsi social media achitaura kuti iye wamunomboti Wingy D wachiona iyeye ndokumbura mafanzi aSekhalazi musandituke, nekuti update iyi ndo zvairi. Wingy D futi musandituke, ndatingotaurirai zviri kuenderana nevideo iri, ndo mutauro wandiri kuita. Anguwo mafanzi musandituke, ndangotsudzura nyaya iyi sezvairi. Sekhalazi nezuro angobudawo masitsi social media achiti iye wamunoti Wingy D wachiona iye Wingy D akapedzera kurira rini, akapedzera kuridzwa rini, akapedzera kubuditsa chihiti rini. Ndo mutauro waita Sekhalazi. Ina zvoda kutapudza, azvida kuwedzeredza pamusoro pevideo iri. Da kuti muzvionere Sekhalazi achizvitaurira ega kusvika wapedza kuona this video. Kuti zvakataurwa naSekhalazi izvi, boy here ndezvechokwadi here wakazvitarisa.
ndati like this video zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita ini Sahatirare handiregeri kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. Saka chimuti wakachibata kuti G chibva wataura kuti Hatirare, chimuti takachibata kuti G. Nhasi wanza manews updates. Much love. Kudhara akatanga kutozimbo zvinhu zvekutoti zvemusangano kuti zvitotanga kudzoka but song chaicho yapedzera kuimba rini. Ndikakubvunza kuti song yaWingy D yacho yamunoti ime mugara muchikoti kana zapera everyday muchidishayisa rugare. Hatingodi kukubvunza iwona, kukubvunza kuti Wingy D yacho akapedzera kuimba kuti chii rini. Alright, kala zapera Wingy D ane song ikurira ipi. China Wingy D chanacho chivuno chekuvhuna mapromota kuti ana mavhuna utanga umutya. Inini musandichikidzira man. Ona ndo zvandikutongokudza ichiti because hondo yamukuda ndo yandokupai. No, handisi kuincite violence mudari. Handizvoni inzwai zvandikutaura ini boys handitize mashoko angu. Hanzi kalaziwa hapana kwaochaimba tichakutema. Saka ndangovaudza kati kana kalazi asingaimbi saka hapana anoimba. Ko ivo vanenge vachida kuimbereko kana vachiti ndoimba. Waona ivo ngavasa incite violence because kana muchitaura kuti hanzi muda kutema kalazi ko kalazi munomuti